votes ndichangoti batei zvakanyanya nyaya tiri kufaitira yekuti mayoung women ese aende kunonyoresa kuvhota. Asi hatingangonyoresawo kuvhota chete, tisiri kuziva tine mayoung women also ari kupushwa kuti apindewo kumakanzuru nemumapariamendi handiti. Saka sechivote ndozvatinoda kutaura, chandida kutaurawo nhasi pane vabatanawo mapato aya tiri kufara zvakanyanya, asi tiri kukumbirawo kuti pane vamwe vana vechikoro mayoung women vari kugara kudiaspora. Ndida kutsinidzira nyaya yediaspora kuti neduwe tapota zviri kuitwa nedzimwe nyika vari kuitawo diaspora vote, nesuwo tinoidawo muno muZimbabwe zvinotadza nei. Saka ndichitsinidzira nyaya iyoyo yediaspora vote, ndida kungoti kune vana vechisikana vari kunyeperwa vachipiwa mascholarship vachienda kunana Cyprus uko, vatozozoti vana ivo vari kuita chipambi muCyprus zviri kunyadzisa nyika yedu yeZimbabwe. Ndosaka tirikuda kuti diaspora ngaivote, tivhote isu tidzoke kuno kumusha kuna mai nababa vedu. Tatenda.